FIFA petition to sanction ZIFA over weak no vote buying in ZIFA elections. Sanapinda mashoko atiri kuona kuti vakomana vachitanga kutonyorera matsamba vachiti takumboda investigations kuti arohwe nokuda kwokuti mapose akaitiwa aiwa eZIFA aya vakomana anoda kumboinvestigatwa nokuda kuti zvitongoti shuwa chokwadi chitongoripo kuti akanga ari infiltrated nazvo sanapinda masvika mudaniko pana apa nobva subscribe or like or on the bell like tinoona tsamba yamuri kuona iri pazim ai yamuri kuona ari pachinzi petition request for investigation and sanctions against ZIFA for violations of FIFA code ethics. Vanonyora subject yakakanzi request for immediate action against ZIFA over violations of article 20 of the FIFA code of ethics. Vanobudanira chiti dear president, we the under-designed readers and supporters of Zimbabwe football write this petition with grave concern regarding the blatant violations of FIFA's Code of Ethics by the Zimbabwe Football Association (ZIFA) and individuals influencing its current electoral process. Specifically, we draw your attention to Article 20, which prohibits offering or accepting gifts or benefits that could influence the official activities of the decision. Domashikanobuda panapa oposta describe the background ma benefits angari attributed kuna magwizi achinzi kana wina achaofewa mota iri worth 200,000 brand new vehicle ne10 million pledge yangaitwa nachivayo. Panapa ndo zvatikuona zviri kubuda zvinongwa panapa muthis later yatiri kuona iri kuchipina ZIFA ichinzi aiwa FIFA iri kufanira kutopenaliza vakomana ava. Tinoda kuuza savanozobuda nyora vachiti consequences of inaction failure to address these serious violations will set a dangerous precedent, undermining the credibility of FIFA's governance framework and allowing further politicizing of football in Zimbabwe. Ndo mashoko anobuda nyora panapa these concerned citizens vachiti aiwa FIFA ndifana kutoita action nokuda kwokuti aiwa vanoramba vakanyarara vanhu vakutongoziva kutongoti ZIFA kandi football yese yemunyika yeZimbabwe yakutokontrolewa the controversial businessman and the ruling party ZANU-PF anozivikanwa nachivayo. Tudze mafungiro enyu vari kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda musection medu, subscribe or like, and turn the bell icon.